vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yekuti kana mudzimai wangu haatozvizivi kuti iyi ndiyo secret yangu. So nemudzimai wangu takasanganawo pasocial media. Mushure mekunge tasangana pasocial media ndikabva ndati aifanira kuti ange achiuya kuno, but iye ainge asingadi achiti iwe uri kufanira kutanga wambouyawo kunoku kuZim then tobva tachizodzokera to South Africa. But ndakabva ndati no, hazviite. The reason as to why ndakaramba, it was because ndainge ndichizviziva kuti muna December ndinenge ndiri too busy. Mukomana chipana December ndipo patinonyanyisa kushanda nekuti varungu vazhinji vanenge vaenda kuma-vacations, saka vanongosiya dzimba dzavo dzisina vanhu. Saka isusuwo tinoshandidzanawo nevamwewo vanhu vema-alarm system, dzimwe nguva kana kutoshandidzana nemapurisa zvekutoti tinokwanisa kutoraidha munzvimbo zvinenge zvichitozivikanwa nemamwe mapurisa anenge ari paduty. Tobva tatorova zheti redu alarm haitomborire, tobva tatoenda nezvinhu then tobva tazonozvitengesa zvinhu zviya pablack market. Zvinhu izvi mukoma zvinozotengeswa nemanigerian avo atinoshandidzana nawo uye zvekare neumwe muSomalia. Saka zvinhu izvi mukoma zvinotoroverwa maserial number manyowani zvekuti unokwanisa kuzotozviona zvatova kana mumashops. Mamwe mashops anotengesa masecond hand stuff, mamwe ndiwo anototengesa mabrand new stuff, because zvimwe zvacho zvatinoba mukoma zvinenge zviri still of a good quality. Saka tino umwe muNigerian uyo watinoshandira. muNigerian uyu mukoma munhu ane mari dzake, ane mari mukoma, not mari yekutamba nayo. Saka ndiye anotituma munzvimbo dzakasiyana siyana, sezvo iye aine access yekupinda mune dzimwe nzvimbo dzekuti unokwanisa kungopindamo munzvimbo idzodzo uine mari dzako. Achienda kuya mukoma anenge achida kungonoona kuti munzvimbo imomo anokwanisa kutageta here mamwe mafamilies so that vange vachizokwanisa kupindirwa nesu. Tinotovapindira vamwe vacho takatobata pfuti, tobva tatovatorera mari. Vamwe ndivo vatinomanikidza kuti vange vachizotransfer mari mumaaccounts akasiyana siyana, then muNigerian uyu iye anozotipa mari. So mudzimai wangu wandigere naye iye haatozvizivi kuti munhu uyu waari kugara naye iye anoitawo zveumbavha. Mukomana ashe each and every night ndinotobuda ndichitoti ndiri kutoenda kubasa, saka anofungidzira kuti ndinoshanda sasecurity sezvandakamuudza. Ndinotobuda pamba mukoma ndakatopfeka uniform yemasecurity, then tobva tatoenda kushopu kwake muNigerian uya. Kana tasvikako kushopu kwake ikoko ndipo apo patinobva tachizoudzwa kuti tinenge tichifanira kuti tinge tichienda kunoshandira kupi usiku hwacho ihwohwo. So tinotorara titori pabasa mukoma, being moved around. Dzimwe nguva tinotopinda kana muzvimavheni from one place to another, tobva tatonosiwa kuya so that tisazobatwa kana kumiswa nemapurisa kana kuchinorohwa angava ari macables kana kuti chii whatever mukoma zvatinenge tichifanira kuti tinge tichinorova. Tinoenda kuya tobva tanorova basa redu, tobva tachizopiwa mari. Dzimwe nguva mukoma nacho on a single night ndinokwanisa kutodzokera kana kumba ndakabata kana 20,000 chaiyo yandinenge ndakabata. Basa randinoita iri rine mari, but iye mudzimai wangu uyu wandava kugara naye haazvizivi kuti ndidzo mari dzandinombouya ndakabata, ende handitombodi kuti ange achizviziva. Saka iye anotongoziva kuti ndinowana mari iyi on a weekly basis. Saka ndinozoti pakupera kwewiki paya ndobva ndazongouya padeni ndakabata kana ka5k, in which that is a lot mukomanashe. Vanhu vangani vari kuwana mari yakawanda kudaro? Then ndinobva ndamupa, ndobva ndamuti madam, muri kufanira kuti munge muchirongera mari iyi. Saka ipapapa anga achiti
anoda kuti tinge tichidzokera kumusha, but ndakamuudza zvekare kuti kudzokera kumusha dhiya hazviite, zviri nani kuti tinge tichizoenda kumusha kana munana March, because ndinoziva kuti ndipo apo pazvinenge zvakadhakwa hatikwanise kunyatsokuita mari munana March. So handizive kuti ndodiniko, ndomuzivisa here mukadzi wangu uyu wandava kugara naye kuti ininiwo ndiro basa rangu iro randinoita. Mukoma, ndine umwe mukadzi uyo wandakambogara naye ainge ari wemuno muSouth Africa, iye ainge atori gangster because akazotosvika pakuzobayiwa nebanga neumwewo murume uyo ainge azviziva kuti ndine mazheti mamwe andinoita uye tinogara tiine mari. Saka ndakati ndisipo umwe musi ndokubva uya azopinda achida kubata mukadzi uya wandaige ndichigara naye chibharo zvekare nekuda kumutorera mari. Saka uyu akabva azozama kurwidzana naye, unfortunately ndokubva azobayiwa nebanga. Ndokusaka ndisiri kuda kuudza mukadzi uyu wandiri kugara naye kuti iriwo ndiro basa randinoita, because I am scared kuti zvimwe kuda anokwanisa kana kuzourawa. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Asi neSunday kana kuri kunzi mukandiona ndichienda kuchurch, nyaya iyi yandakuudzai munoramba imi kuti hakuna zvakadaro. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. He, apa unenge uchitogara nemunhu anotoita zvekutoba apa usingatozivi kuti munhu wangu uyu anoita zvekuba komana. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with him in the comment section. See, sezvo makambodyawo nahwo humbavha hwacho ihwohwo, madi mangosiyana nazvo naimo, because one day is one day. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndine mudzimai wangu mukoma, mudzimai wangu kutaura chokwadi ndinomuda, but ndava kuona kuti atori neka mental behavior kamwe kanotoda kutogadziriswa. So mukadzi wangu mukomanashi pane pamwe apo paakambonyepera vanhu kuti tainge tatenga motikari. Makore acho iwawo, kunyange izvi zvana photogrid, vanhu vazhinji vainge vasati vava kunyatsokuzviziva. Kunyange inini paakanditumidzira foto iro randakamuona akaisa paprofile picture, ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda picture iroro rainge riri rechokwadi. Saka zvaakaita ndezvekuti pane rimwe picture iro randakambotorwa mukoma, ndakazendama pane imwe motikari, iye akabva azozviita background remover, ndokubva azoitawo kuti ange achimira padhuze nemotikari in which it was too real mukoma. Ndokubva atotanga kutobvunzwa nevanhu kuti makatenga motikari. Iye ndokubva ati hongu ndakatenga motikari. Saka iniwo akabva azonditi imi kana mukabvunzwa nevanhu kuti makatenga here motikari, munofanira kuti munge muchiti takatenga motikari yacho iyoyo iri kuZim. Ndikabva ndangoti it is okay. Mukomanashi, I just thought kuti it was just a simple joke, but mukomanashi akazotopinda nemamwe mazipressure nekuti ainge ava kutokumbira vamwe vanhu, mamwe mafriends ake kumusha kuti vange vachitopota vachitomutumidzira mamwe mapictures emotikari iyo yainge yakafanana nemotikari yainge akanyepera vanhu kuti ndiyo motikari yatainge takatenga, in which kwandiri mukoma ndakaona sekunge zvainge zvisitombori necessary at all. After that mukoma takazoti takwanisa kutenga motikari, ndipo apo paakazotanga kunyepera futi vanhu achiti motikari yatakambotenga yainge iine maproblems, ndokubva tazoitengesa negiveaway prize. Ndakabva ndaona kuti munhu uya aneka kunyepa. Saka with time I then started to notice kuti iye anogona kubelievisa vanhu, like she can make anyone to believe in things that are not even there mukoma, zvekuti now I can see kuti nguva zhinji kana akabva kubasa aine kamari kaanenge ainako, kamari ikako mukomanashi tinoti kana tatambira paya the following weekend tinofanira kutoti tinge tichizotoenda
tauni obva anotenga hembe dzinodhura zvekuti atongova munhu ava kutongoraramira kufadza vanhu apa haana kana mari yakawanda yaanombowana mukoma Nashi. Saka iniwo mukoma nekuda kweunhu hwake, I am no longer finding her to be that attractive because ndinoona sekunge she is making me to have a lot of losses in life. Nai Vedare, ndingaitawo sei naye mukadzi wangu uyu because kumuda zvangu ndinomuda but ndaneta nekurarama chifake lifestyle. Kutaura kudai so vabereki vake akatovaudza kutoti tinotogara mune rimwe zidheni rakanaka. Akandipinza pressure mukoma. Pressure yakandipinza ndeyekuti akandifonera akabva anditi mudarike nekunoku kubasa sezvo varungu vake vainge vasiko. Ndokubva ndazoenda nekubasa kwake mukoma ndisingatozivi kutoti munhu iye ainge achida kuti tinge tichitorwa mapictures kutonosvika pakutonorara pambedha wevarungu vake tikatorwa maselfie mukoma, hundreds and hundreds of pictures so that ange achikwanisa kuzongonyepera vanhu kuti imba iyo yatinoloja, a very beautiful house mukoma. Ndokubva azoti taifanira kuti tinge tichimbodriva imwe motikari. Ndikamuti izvi zvinhu zvawava kuda kuita tinokwanisa kuzosungwa because motikari idzi dzine matreka. Akabva ati iwe hazvina basa, we just won't drive out of the yard. So tikabva tapinda motikari ndokubva atanga kundishuta mavideos. Nanhasi uno mukoma Nashi mavideos iwawo mamwe acho aakanditora anomakata mbijana anoti pano nepapo anombopota achimaposta pamaprofile. Patakatombodzokeera kumusha mukoma, vabereki vake vainge vachitofara vachitofungidzira kutoti zvimwe kuda tinotogarawo muzimansion izvo kwani mukoma tinotogara mumukuku, but iye angori nechibehavior chiya chekuti ndinofanira kubhilivhisa vanhu apa inini ndiri munhu wekuti I'm just cool, izvozvo handizvifarire. Ndingaitawo sei mukoma naye mukadzi wangu uyu? Ndomuudzawo sei kuti izvi zvaari kuita handizvifarire? Kana mukapostawo nyaya yangu muzondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mudzimai wangu anonyepera vanhu kuti akambonyepera vanhu kuti tatenga motikari vedu weko kuzoita mafotogrid. Ndo inonzi pressure kaiyoyo. Asi let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, saka ndine kamari kangu ako kandakaseva. Ndine vamwe gogo avo vandakataura navo. Gogo ava mukoma Nashi ndakataura navo paFacebook, ndokubva vandipa mafone numbers avo. Vakabva vanditi ndinokwanisa kukubatsira muzukuru but iwe unofanira kuti unge uchindipa mari. Vakandichaja mari yakawanda. Ipapa secret yangu ndeyekuti ndiri kutofungidzira kuti ndinge ndichizobira murume wangu mari, ende murume wangu sezvo icho chiri chidhakwa pavachauya apa vaine bonus yavo, I am going to try to look for a way yekuti ndinge ndichivabira mari. Ndobva ndaita sekunge mari iyoyo vaibirwa kubhawa because vanowanzo kuti kana vakadhakwa mukoma kana chikwama chaicho vanotokanganwa kuti chikwama vanenge vachiisa pai. Saka ndinowanzo kuti pavanenge voenda kudoro ndinongovapa mari shoma. Saka ipapa ndikutarisira kuti kana ndikavabira mari ndobva ndazounganidza nemari yandinenge ndiinayo. Kana taenda kumusha mukoma, zvandikuda kuita ndezvekuti ndichaenda kuna gogo vaya avo vandakataura navo paFacebook because ivo vakati vanorombesa. Then gogo ava ndobva ndazovaudza kuti ndikuda kuti vange vachindibatsira, then ndobva ndaromba zvangu. Inini munomu muSouth Africa ndine kamwe kabusiness kangu, it is just a very small business mukoma. Saka kana vakandibetsera gogo ava ndikakwanisa kuromba, ndichauyawo pano mukoma ndobva ndazokupaiwo testimony. I promise you mukoma, I will come back. Mundiudzewo mukoma, kana moposta nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
zvakangoma hazvo veduwe ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Let us try to speak with her in the comment section. Hai, kokamari ikako kamuri kuda kutumidzira kamuri kuda kuzonopa gogo vacho ivavo madi mangotanga kana kaproject than izvo zvamuri kuda kuita. Asi ngatizambei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoshandira mamwe maIndia. MaIndia ava vane wholesale yavo mukoma nemuneng'ena. Ndinomboshandira mukoma, ndomboshandira muneng'ena wacho, but nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndanzwa ini kusvika rinhiko ndichingoramba ndichingorarwa nekuda kwekuti handinawo pemiti. Saka pane pamwe apo pavakambondimisa basa, then muIndia wacho akabva azoti ndinge ndichiuya kubasa, ndokubva azonditi asi unouya kuoffice. Ndakaenda kuoffice ndokubva azorara neni akati uchazongorambako uchishanda. Saka nawo ndinomborara naye uye zvekare nekurara nemuneng'ena wacho. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Kana kuinewo munhu anoziva kuri kudiwa musikana webasa stay in, ngaapiwo mukoma nacho mafone numbers ake. Handisi kuda murume, ndikuda kutsvakawo basa. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Akomana dai nyika yedu yanaka, takwanisawo kunakidzwawo tichienjoyawo tiri munyika yedu. Onaiwo manje zvava kuitika kuti munhu anoti iye nekuti hauna passport saka ndicharara newe. Shuwa mukoma nemuneng'ena. Zvakangoma hazvo veduwe. Asi let us try to speak with our dear sister in the comment section. Hanzi ndingaitawo sei? Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.